izvezvi muri kushandisa makondomu? Akatangu chakawanya. Angasina kupfeka kondomu? Yeah. Muri kumwa mapiritsi? No, andinombomwa mapiritsi. Saka haina kumbobata? Haina. Saka zvinambokupawo kana question mark yekuchibvunzawo semunhu wemusikana kuti mukomana uyu achiti ndoda kuti undiitire mwana then ndozokuroora then matomboita ende ndo makaita kawanika ndofunga musi wewe wakaitwa zvekuitwa zvazvokuti aitoda kuti amake sure kuti waita mwana but hauna kuita. Hapana chakamboiwa kana mupfungwa mako? Kana haunambogaya kuti mukomana ane makore mangani mukomana? arikwanza 29. 28. 29. Ko iye ane mangani sisimele? Ione mangani? 22. Mukomana 29. Saka unambogaya kuti mukomana uyu pamwe atobva kumwe kwese kuvasikana uku achizama zvokuti mwana zvichiramba. Saka kwauri futi ari kutesta zvakare. Haunambozvifunga pa 29 years? Alright, uri kushanda here South Africa? Kuita zvekubika sipasi. Zviri kuita mari here nazvo? Bika makota. Yeah, zvine mari pandoitira pane mari apo. Ndezvako kana tushandira munhu? Ndezvako? Yeah, but ndakapinzwa through namama vangu. Alright. Saka iwewe chawaiti waitawo palife yako mwanangu at 22 chawaitawo iwewe kuti uti chokwadi ndakatengawo ichi kana ndakaitawo chinobatika ichi pa 22 chii mwanangu? Zvawamhanyira kuti wakuda kuita mwana nemunhu uyo wokuda kunoroora ne1000 rands. Chawati waitawo iwewe pachezva because it seems as if ukandopinda marriage nemunhu wako uyu zvauri kuda izvi iwe ndiwe uchanga wa breadwinner. Nokuti uyu anokudza kuti ndisina mari kana ndazowana piece job yangu iyoyo yeplumbing handikaufuchi matele double lock every day. Saka iwewe pachezvako ndiwe unenge wa breadwinner. Nai iwe pachezvako waitawo here something kuti uti ndine ichi ndakaitawo ichi pandakashanda usati watanga kufunga zvota mwana because unenge une pressure yekuti 22 vanhu vave nemwana ina ndina mwana uri kumhanyire pressure yako ndei? Andina pressure but ini munhu ndomuda iye anondidawo. Ingodana naye kapasina zvemwana ko mwana ari kupinda papi apa musati maroorana? Akuti ava ready kuita move on neni. Maichosidare ina hangu kwandiroembo kwandakawega mpini ando mashoko angu anoona kuti rwadzei nehanzvadzi yangu nemwana here pachezvako nemwana wako here? Andina. Isusu vazukuru vatanawo paintaneti vataitira madonation vakwana hatidi upawo maproblems mangwana handitira vazukuru vatanawo paintaneti vakwana. Saka isi kuti tiza nechikwama chako kuita mwana kuitira mukwesu mwana kuzomuwedzera pa 1000 ana yekuroora iye pachezvake aritodawo mari aritoda kutoroorwawo pachezvake haatorino mari yekuzvichengeta izveso asiri kuenda kubasa daro mwana wacho muchamuchengeta nei? Muchamupfekedza matishets here pamapamba? Muchamupfekedzei mwana uyu? Muchamumonera Zambia here? Anenge akushanda. Aiwa hatishande nepamwe mari ngainge iripo paground first. Mwana anodhura zviri kunzi napremium panapa kuti pave nemwana pado spend over 30,000 kuti mwana azvarwe. Mari yacho inozobvepi? Iye ari kubhajeta 1000 rekuroora. Mari yemapamba inozobvepi? Hatisi kuzoda maproblems ekuita madonation panapa. Tinotodawo mari isu. Iye aritodooroora munhu handa kutoroorwawo paatori. Saka tiza nechikwama chako ngaatanga baranza mari eroora first. Ndo mashoko angu. Saka musikana wanga wakatogutsikana here ne1000 ukati aiwa enda hako unobvisa 1000 rands kana kuti wakaresvakuwa kuti iusa here pamwe unogona wakaresvakuwa iwe ndobva watoshingirira ukati sezvo ndichimuda munhu unondiitira ndoda kuinda pa 1000 iyoyo ofu ichi kana akarova chikwama anokusira 800. Saka ndoda kuhisisa kubva kwauri iweyo kuti iwe wanga wakagutsikana here nekunoroorwa ne1000 rands?
I know, handinambobutsika nyasha. Kana uchiti iwe hanzi akati kuti tiwane reason yekuti uwire, which means he is not considering you. He is considering kuti kuitira vamwe vanhu kuti zvizonzi angaenda ikoko because pane nhumbu. Saka iwo pachako wakazvimirira sedunga munhu. Wanga wakati agree here to that? Aiwa, indakatoramba ndakamuti hazviiti. Zvikanzi kana usingadi ndotsvaga vamwe because ndatova ready kuti ndiroore. Ngaangotsvaga. Iwo ungabva wasvika kutizwa nemurume asina mari shamwari. Ngaangotsvaga kavamwe. Chatosviki $50 ka? 1000 rands yakutosvika kuma 40 something. Saka mwana wame wangu zvikoshese. Wofunga kuti saka zvichazoita sei? Nemacharges 30 something. 30 something ndio uchazopedzera wakuchengeta musha nemakota iwawo. Problem